Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Makadi muri yeZimbabwe zita ndishumbakadzi tinouya kwamuri tichikupai nyaya dziri kupisa dzinorwadza dzinofadza zvinoitika mukati menharaunda dzatiri. Nhasi tiri kuNotoni kune nyaya yemwere iri kudzudzwa neurwere hwakasiyana neurwere hwamunoziva. Mupwere uyu ari kudzudzwa nechirwere chatisiri kuziva kuti chii. Hanzi ari kuti zvikamubata anochera gomba nemaoko kusvikaradzika, zvikamubata anorwisa. Simba raanowana ndire simba revarume 10 chaivo. Mufunge chirwere ichi hapana ari kuziva kuti chimbori chii. Mubereki ashushikana, amai vashushikana kuti chii. Ngatipindei munyaya namai vaJunior, ndamupa zita rekuti Junior. Tinzwe kuti chii chiri kunyatsoitika. Makadi mama. Tripeni makadi. Tiriko. Mungatsanangurira muri yeZimbabwe. Dambudziko raina. Ndotangira kubvira pakutanga. Mwana akatanga influence, akatanga kutya ndobva achitiza achipinda mumba akaona munhu wasingazivi aitiza kupinda mumba. Dzamara asisataura asisagoni kana kutaura. Saka ndaifamba ndichifamba ndaimbobatsirwawo zvimwe kudzamara akugona kutaurawo kungotaurawo mawedzi asi kutya akaramba achitya kusvika ndazobatsirwa kutya sisatya. Akanga asisazive kuenda toilet aizviitira. Saka ndaingobatsirwawo kwandakabatsirwa ikoko akazosiya kuita toilet. Asi akazotanga kubva ipapo kuita hasha dzekuti anondirova. Anoti kana agumbuka anobvarura hembe dzake. Chikafu haadye, anosadza chikafu haadye zvakawanda, zvikafu zvaasingadyi. Anobvarura hembe, anochera gomba pasi, kuchera nemaoko cheko achichema, achimhanya, achipwanya zvinhu, achikandidzira zvinhu. Ndatambura hama dzangu, ndibatsireiwo. Ndatambura. Baba vacho iko zvino vanonditiza, vakatonditiza izvozvi. Nhamba dzavo dzefoni handisisina, vakati ndisafone panhamba dzavo, hanzi foni yakabiwa. Handisina, vanopota vachinditiza vandibatsire. Chikafu nevana handina, mari yerenta handina, ndotorenta. Ndakatiza kwandaigara kuMondoro ndokune musha wangu, asi ndakatiza nevana, vana vachirwara vese. Nehanzvadzi yake, hanzvadzi yake iri grade 7, inoti inonzwa kurema meso, inenge karemerwa, ichitizwa nevanhu, achitukwa nevanhu murodhima anenge achifamba. Saka zvinhu zvanditambudza, ndibatsireiwo hama dzeZimbabwe. Ndatambura, ndashupika, ndibatsireiwo munhukadzi. Ndatambura, ndini ndakamirira vana vese vari tu ivavo vandiri kuchengeta. Kuchipatara makamboenda here mama? Ndakaenda, ndotori nemakadhi kumadoctors. Vari kuti chii kuchipatara? Kuchipatara vakamuita EEG scan. Saka pavakamuita EEG scan vakati havana zvavari kunyatsoona zviri kuratidza kuti mwana uyu sei achiita hasha. Saka vane mapiritsi ndichitenga. Mapiritsi anoda kutengwa nemari. Mari yacho anodhura. Ndinotenga, asi kana pandinotenga pachona ndikusvika pakumupa akapfurikidza ndikawana kuita kuti angoita kunge kuneta nokuti mapiritsi acho ndiri kumupa asi hazvichashande. Dokta vakatondipa nhamba dzavo dzekuti ndichivafonera nokuti vakanga vazomupa mapiritsi avanga vaifungidzira kuti akawandisa. Saka vakanditi ndakatopfurikidza pamapiritsi aya acho. Izvozvi ndinawo mapiritsi, macardiac hospital ese ndinawo. Mwana haendi kuchikoro ubvira nokuti kana ndikamuendesa kuchikoro anotopinda mumota achimhanya hasha dzake dzikabata. Anomboti dzikamei zvokuti mukamuona munotombofunga kuti ari right. Ozoita hasha dzake dzokuti bata wabata, hapana anenge achigona kumubata. Anenge ine simba revarume chete remukomana. Ndodambudziko randinaro. Ndanzwa muchiti mafamba kumaprofita kuchivanhu makomo makwira. Vari kumboti dambudziko rakatangira papi kana kuti dambudziko nderei? Vakati zviri kubva kudzinza rake.
ndozvavakandoti vacho pavakanzwa kuti zviri kubva kudzinza ravo vakaita action havana action baba vacho vanotoramba kuti hakuna izvozvo hakuna zvakadaro havana zvavanondibatsira nazvo chavakangondibatsira kumboenda kuhospital kuti pamwe ndinganopiwa mapiritsi chete asi zvekufamba kwachona ndikatoita ndotoita zvekutokikiridzana navo kuti tiende kuvanhu asi dzimwe nguva vanoramba tinenge takatopopotedzana dzimwe nguva ninge chiramba nguva zhinji mwana ndinofamba ndega naye asi baba ava imi mamuri mukadzi nemurume mukatoita vana venyu muri pamwe chete chokwadi zvazoipira pakuti vana paita urwere ko imi ndaona muri kugara paimba yekuloja iyi muri kurarama sei imi mune urwere hwakadai nevana vaise vari kurwara saka muri kurarama sei? Ndikurarama ndichitambudzika landlord vanenge vachipopota vachitoruda rent yavo handina chikafu izvozvo nevana vamwe vangu vandotogara navo ndivanotombondikandira vakandiona ndichisuka kana ndisina sipo apa vanondikandira kana sipo yekusukisa kana chikafu mumonono vanongogona kungondipa kana chikafu kana muriwo kana ndisinawo dzimwe dzenguva zvinenge zvakatongondiomera asi unongoona kuti munhu anongozviona ega kuti apa havana chakati izvo ndaanzwa ndinozvikwereti zvevanhu ndiri kutambudzwa nevanhu vanhu vari kundichungurudza vachiti kuda mari dzedu landlord vadawo mari yavo saka upenyu hwakandiomera kuti ndirambe ndichigare mbekuloja ndinenge ndichigarira nyaya yekuti kwandakabva kumhondoro ndakatiza ndakatoita zvekutiza kuma3 dzeusiku nevana vana vese vachirwara uyu mudiki mukuru uyu uyewo ari kuenda kuchikoro ari grade 7 akatodzokorora dari form 1 akadzokorora nekuti akanga asisagoni kana kufamba netsoka dzake achingorwarawo mahospital ndakutozikana ndagara mahospitals nevana vachirwara ndichidzoka chirwara kuda kuti kudii kumhuri yeZimbabwe zvamuri kukumbira kumhuri yeZimbabwe mhuri yeZimbabwe denda nyatsowana pekugara pekuti ndisingabhadhari rent nokuti rent ndoimwe iri kunditambudza ndisingabhadhari rent ndibatsireiwo kana kuti mwana waye akaita zvakanaka ndibatsireiwo kuti mwana waye aite zvakanaka kana mwana waye aita zvakanaka ndichiwanawo kushanda kana kuda kuhodhawo nekutengesa ndozvandiri kuda ndichihodha nekutengesa ndichiziva kuti mwana ari right achiendawo kuchikoro ndozvandiri kusvira ndibatsirwe mwana waye aite zvakanaka vese neuyu mukuru wachona zvari kumurwadzawo zvipere ndigokwanisa kusununguka vana ava vachienda kuchikoro ndichienda uku ndichivabatsira ndichionawo kana mari yekuti ndihodhe nditengesa vana vachirarama vagokura ndozvandiri kushuvira mhuri yeZimbabwe ndibatsirewo ndatambura ane gomba iri raakachera iri raanochera nemaoko kana agumbuka anochera gomba iri nemaoko iri ratakatofushira iri anochera nemaoko kuzviruma mazimpama kumeso kana musoro achizviruma iri gomba randiri kufukura iri takatorifushira iri anenge achichera nemaoko pakaoma ipapa asi anokwanisa kuchera nemaoko achichera nemaoko ake achizviruma achizvirova zvironda makumbo nemaoko achizviruma hama dzangu ndibatsirewo vanhu vemuZimbabwe ndatambura nei mama kudzinza raberekwa mwana kana kwenyu kwamunoberekwa imi pane ari kubatsira here kana kuita muonera pamwe nemi kuti dambudziko rapinda mumusha especially kwamakaroorwa hapana anondibatsira hapana kana anouya kuzomuona cheche kuti mwana ari kurwara sei kana anondibatsirawo kuti oraiti kana chikafu hapana anombondibatsira hapana izvozvo mwana ari kungokura ndinenge ndichimuona hapana anoona kana dambudziko rake vanotongobatsirana vega vega ikoko asi kukangana kuti pane mwana uyu kana anobvunza kuti mwana ari sei hapana ko vekumusha kwenyu vekumusha kwangu vanongobvunza kuti mwana ari sei asiwo havanohendi futi yavanobatsira nayo ndinoona unge kushaya baba vemwana matiko zvino vari kupi baba vemwana vanoshanda kumachina asi havana muchina muno munotoni asi havana zvavanondibatsira izvozvi nhamba dzavo dzefoni vakati musafoni panhamba dzakabiwa saka handisi kukwanisa kana kuvabata handikwanisa kana kuvaudza kuti zvinhu zvakandimirira sei vanogara vachitiza vanoti vakanoshanda vakamboshanda mubasa voenda kumhondoro vodzoka voshanda mubasa saka kuti ndinyatsovabata kuti nhasi vari kupi handigoni kuvabata kuti nhasi vari kupi handikwanise nokuti vanonzi Abeobota baba vacho vakataura kuti hapasina zvaachaita muupenyu uyu kwakungomutarisa hapana zvimwe zvaachaita muri kuti achaitei hapasina chimwe chaachamboita muupenyu saka zvakandibata semunhu ndiri kutambura nekuti ndinenge ndinaye ende vanototaura kuti ngaarohwe zvokurohwa zvezvi apa unomurwisa iye zvichiita kubata unomurwisa chii vanototi kana ndiripo inini ndinomurova zvokumurova zvezve mwana iyeyu
ndogonzwa futi tsitsi kuti zvino vanenge vachiruva pai munhu ari kutambudzika asiri kuda nezvaari kuita zvacho. Inini saamai ndinobatikana nokuti kuzvara kwangu kwese vana vamaoperations ndakatozvara zvemaoperations chaizvo vanhu vachona ndasiri kukwanisa kuvabata kuti ndizvare vana ava chaivo. Ndakavazvara zvemaoperations izvozvo zvokutongochekwa ndazvara vana vacho vemaoperations ndozotambura navo zvandiri kuita izvi. Hama dzangu ndibatsirewo Zimbabwe. Tasangana nevagarisani vanogara namai Junior munharaunda nepamba pamwe chete vachitsanangura zviri kusanganikwa nazvo nemurandakadzi nemhuri yake. Makadii Ndipeni makadiwo. Mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe kuti chii chiri kunyatsoitika nezvamaona panguva yamagara namai Junior? Ndakatanga navo kugara navo gore rakapera. Saka patakauya panapa ndaitomboita nguva yekuti ndaitya ndichitombovharira vana. Dzongwa ndikaenda kubasa ndotora vana ndonosiya kwasisi wangu. Ndobva vazonditsanangurira ivo kuti ndozvaari akatanga kuzviita anochifoyesa saka tozvarwa akaita sei ari white. Saka Bill ane nguva yekuti zvikamubata panopesa hatigare tinotovharira vana mumba. Saka zvadaro ava vane challenge yekuti murume wakaenda handitozoti akaenda kupi. Saka challenge iripo ndeyekuti ivo havakwanisi kana kuenda kubasa kana kuenda kunotengesa vachimusiya because isu tinenge tichitotyawo. Sunday vakatomusiya zvikamubata takatokiya madhoti kamusiye gare panze. Takatozobuda panapa zvatoti dzikamei kana mumwanzvadzi yacho takatomuti zvivharire mumba wozobuda pano kana zvadzikama. Saka mweya wacho yekutoti handifunge kuti kana kuenda kuchikoro anoenda because mweya wacho uri pari kukamubata panenge pakaipa. Panenge pachitoda vanhu vakasimba chaivo. Anogochema ogopunza zvinhu ogotanga kuzvirova iye achizviruma miri wese. Saka kuchera makaona chiitiko chekuchera pasi pakaoma. Kana kutopunza mahwindo unositadzongo kutozorandutsira kuti nhaiwe imba yekurodya zvauri kuita. Anotoita zvinhu zvakawanda zvese izvi anopunza hapana chaasingaiti. Saka vari kutoda munhu anotovabatsira kutovabatsira kubva kune chekudya chacho kurendi because nenguva apa panapa pana rendirodhika. Saka tunoendesa mari kwatinoendesa. Dzimwe nguva kukatoya vanhu vemagetsi chaivo vanoteishaya mari yacho, vanhu vemvura vanoteishaya mari yacho. Saka vakutoda munhu vanovabatsira because havana basa ravanoshanda nayo, havana kana kwavanomboenda. Upenyu hwavo ndewekutogara vakamutarisa. Handoti ndizvozvo. Muri yeZimbabwe nyaya iri pano maiona, dambudziko riri pano mariona, zvinonzwisa tsitsi, zvinorwadza. Ko vana baba ndizvo here kuti kana mwana akarwara munotiza? Dambudziko rinotiswa here kana kuti munoita muonera pamwe sechuma chemuzukuru? Hama dzangu nyaya iri pano inosuwisa. Asi nhasi ndine challenge kwamuri maprofita, maprofets vatiri kuona pazvivhitivhiti. Vana sekuru muri kuita mbiri dzekuti muri kugona kubatsira vanhu. Hero kadambudziko rechokwadi riripo, ratidzai nyika kuti zvipo munazvo zvekurapa izvi. Dambudziko riri pano, pane vana vaviri vari kurwara, vari kuita asangana nemaspiritual attacks. Basa kairo vana chiremba. Hero kabasa iro hapasi pese panonzi panodiwa mari. Takumbira muri yeZimbabwe kuti batsirei mudiki ari kuda kubatsirwa. Muri yeZimbabwe ngatiidze yei tiri pamwe chete. Ndinodzoka kwamurizve, ngatiidze yei tiri pamwe chete. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.